Manera Kanata Maria Zimbabwe Makatelela nepenyero yeChange Radio nhasi musi wechipiri 3 Gunyana 2024 nhau dzichiverengwa naDzitsinga Ramaphosa. Heino imisoro yenhau dzedu. President Chamisa vowedzera muono wavo weZimbabwe itsva. Vadzidzisi votsidza kurama basa nekuda kwemuoro mushoma. Zambuko reSouth Africa rozivisa uwandu hwezvizvarwa zveZimbabwe zviri kupinda muSouth Africa. Topinda munhau dzedu zvizere. Nasi President Nelson Chamisa vaenderera mberi vachiwedzera muono wavo weZimbabwe yakabudirira, iyo ichiri munguva yekuzvarwa patsva nevatungamiriri vatsva murunyararo pamwe nerudo. Mumashoko avo avabuditsa padandemutande, President Chamisa vati vagari vachagara zvakanaka kuburikidza nezvirongwa zvebudiriro. Vaenderera mberi vachiti kutambura kwezvizvarwa zveZimbabwe kuchapera sezvo Mwari vachiropafadza avo vanovamirira. Vatsigiriri vavo vari kufara nemuono uyu. Ngatinzwei vamwe vatsigiri vachitaura. Makadai mhuri yeZimbabwe, ndonzi Wilfred Chipere, Yetfield Constituency. Mashoko apresident awataura zvara nhasi aya, President Nelson Chamisa, tinoatenda tichikurudzira chaizvo kuti nguva yaMwari inosvika manje manje. Tinoramba takashinga, hatigumbuke, hatinetseke, hatiri vanhu vari violent, tinotungamirwa naMwari. Saka ticharamba takangotungamira, takangotarisira nyadenga vachitsunungura kuti tinge tichifamba tichienda mberi. Hapana chichatitadzisa kuti nyika yeZimbabwe isununguke. Hapana chichatadzisa kuti vana veZimbabwe vange vachizowana upenyu huri nani. Hapana chichatadzisa kuti vana veZimbabwe vachawana medication, vachawana dzifundo mune zvakanaka zvese pasina mhirizhonga. Tichange riyo President Nelson Chamisa pawatanga vachipinda manje manje nekutungamirwa kwaMwari, tichange tichifamba mune zvakanaka. Hatinete, hatigumbuke, tiramba takaenda mberi. Zvinoita chete vana veZimbabwe, hatirambe takashinga. Vadzidzisi munyika vatsidza kusadzokera kumabasa nekuda kwemuhoro mushoma wavari kutambira. Mumazuva apfuura hurumende yakakwidza mari inotambirwa nevadzidzisi kubva pamadhora mazana matatu ekuamerica ichienda pamadhora mazana matatu nemakumi maviri, zvichireva kuti mari iyi yawedzerwa nemadhora makumi maviri chete. Mutori wedu wenhau anotipa nyaya izvizere. Zvikoro zvava kuita gadziriro yekuvhura kotoro yekupedzisira yegore nemusi wechina. Varayiridzi vari kuda mari hayo inoita $540 mazana mashanu ane makumi mana amadhora okuamerica, inovabatsira pane zvinonyanya kudiwa muupenyu hwavo savarayiridzi. Tatenda Zhowe, Educators Union of Zimbabwe, EUZ, anoti nyaya dzemari izi dziri kuparadza chikero chedzidzo, uye anoridza huhwi yakasimba kuhurumende kuti itore dano nekukasira uye vaisewo nzeve kumuromo yavarayiridzi. Atazi mutsvakurudzo yayo yakabudisa kuti chikamu chevarayiridzi chinosvika 70% chiri mugango renyimo dzinopisa nechimiro chakaita homwe dzavo. Zvakadaro, zvikoro zvizhinji kumashonaland central nemanikaland province vanoungudza kwazvo nekusawaniswawo betsero muzhara yasviriridza, apo vanoti dzimwe nzvimbo dzakatenderedza nyika yeZimbabwe dzakawaniswa mbeu dzakasiyana siyana ivo vosiyiwa pabani. Ndakamirira Change Radio muHarare, ndini Kondo Sandera. Nepfenyuro yeChange Radio yataurawo nemutungamiriri weboka rinomirira vadzidzi vemumaruva reAmalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe, ATUS, vaObed Masaraure. Ngatinzwei vachitaura. Learners are not prepared to go back to school. Teachers are not prepared to go back to school. The schools themselves are not ready to receive learners and teachers. Schools are underfunded because the BIM facility is not dispersing funds. Learners are failing to pay school fees. In this context of drought, there is no food for the school feeding program. Learners will come to school hungry, risk collapsing in school. Government has said they are only targeting primary schools for their food support program.
But also we have no secondary school and has also need the same support. And even those same primary schools have not received anything. There's a threat of mpox also in the school that can possibly be a threat in our schools, but there are no awareness campaigns. We run the risk of having cholera outbreaks in the rainy season. Our water and sanitation situation is also bad. Teachers do not have enough resources to be able to get back to work. They are incapacitated. They can't even send their own children to school. That's a challenge where 70% of what people are saying they can't make it back to the classroom. You go to the learners themselves, the parents, about 98% of those in the rural school areas are saying they can't pay the fees. 82% in the high-density areas, they can't afford. 25% low density, they can't afford. So it's a disaster. We are urging government to urgently receive teacher salaries, to also scrape any levies related in access to with access to education, have a moratorium on education fees, so that at least all learners can access education in line with Section 75 of the Constitution, in the Sustainable Development Goal number 4. But also the food relief, food support should be escalated so that learners in secondary and primary schools can all receive food support. But most importantly, the BIM facility should be scrapped and be replaced with tuition grants. Sangano rinoona nezvekufamba kwevanhu pamigani yenyika The International Organization for Migration IOM rakazivisa kuti vanhu vanosvika zvidimbu makumi mapfumbamwe nezviviri kubva muzana vakayambuka pamugani weZimbabwe neSouth Africa mumwedzi waChikunguru boka reIOM rakazivisa kuti vanhu zviuru makumi matatu nezvishanu nezana rimwe nemakumi masere nevanomwe vakayambuka pamugano uyu vanhuwo vanoita chiuru chimwe nezana nemakumi masere vakaita hurukuro neboka reIOM panzvimbo makumi maviri dzekunyoresa dzakasiyana siyana muZimbabwe chidimbu makumi mapfumbamwe nezviviri zvevanhu ava vaiyambuka pamugano weZimbabwe neSouth Africa kwozoitawo chidimbu chisere kubva muzana chaiyambuka chichienda kuZambia izvi zvinoratidza kubuda kwezvizvarwa zveZimbabwe munyika zvichienda mhiri kwaLimpopo kunotsvaga raramo yakanaka tichienderera mberi nekuongorora nhengo dzeparamende nemakanzura emacitizens mutori wedu wenhau Kokelani Tame akataura nevagari vedunhu rechishanu ward 5 kuchitungiza vachando navasokole nemadzimai matope chari nakapasura vakapupura kushanda nesimba kwakanzura watmo muchairi mudunhu ravo mutori wedu wenhau akataurazve nakanzura watmo muchairi vakati tendai vechenji redhio nemukana uno wamatipa kuti titaurewo zvinhu zvatakakwanisa kuitawo mumusha sinzi tapinda muhofisi isu sevatungamiriri vakagadzwa navachamisa chekutanga ini ndinoitwa kansela watmo muchairi representing ward 5 in St Mary's nchitungwiza chekutanga ndakakwanisawo kugiredhesa migwagwa dzakasiyana siyana kunzvimbo dzemainfiel neidzodzi dzemuold suburb yedu dzanga dzichikonzeresa kuti mota dzemabhini dzisakwanisa kunge dzichifamba kana ivowo vagari kuti vasvike mudzimba dzavo zvakanaka zvekare takakwanisa kutakurisa marara shure nokunge tagadzirisa migwagwa iyi nekutanga taane matutu nematutu emarara aingounganidzwa nemhaka yekuti vanhu vanga vasina kwekuti vaise marara avo uye motikari dzekanzuro dziwanewo access yekunotorawo marara mudzimba dzevagari iko zvino vanhu vaakutakurirwa chitatu chega chega motikari dzekanzuro dzakuwana access kusvika kwadzaisakwanisa kusvika zvekare tichitaura munyaya dzewater and sanitation hygiene kumvura hatine dzimwe nzvimbo dzanga dzine mapaipi anga akabhloka since 2013 mamwe anga akabhesta aingodudzawo mvura achingorasa asingagadziriswe but iko zvino pandapinda taadhiresa ishu dzemvura idzi zvekuti mune dzimwe dzimba dzekumaareas ari kuzasi kunoperera wadhi yangu kuma27 nekuma28 nekumainfiels kwanga kusingasvike mvura nao mvura yaakubudawo munguva yatinopohwa mvura ichibudawo papombi dzavo zvekare tichitaura ndakanangana nekukiriwa kweanonzi masomota drain aya anga achikonzeresa kuti kana mvura yonaya yanga yakupfuura nepese pese dzimwe dzenguva ichipinda mudzimba dzevanhu we are managing to clearing all
ma drinks iwayo katarisa ripa nharaunda yedu pamashops pachigwani karangara ane nguva rangara zvara to capacity but now we have cleared it now it is now in good state zvekare we managed kugadzirisa matower lights tana tine matower lights 4 ward medu andakapinda vaya vane rimwe chete raibaka but now tane matatu akubaka sarirwe nerimwe ratiri kumhanya mhanya kuti gadzirise munguva pfupipfupi inoteera risange rava kubaka kare netambudzikowo rechibhorani chimwe chete chatinacho chakanga chichishanda chinoshanda panharaunda yedu yemashops pachigwanyika takakwanisa kuti pandapindawo changa chisingashandi takagadzirisawo ndicho chimwe chete chava kushanda kuti vanhu vavano mvura yekubatsirikana nayo in terms of good corporate governance takatrayawo kuexercisa transparency takacreatawo mawhatsapp group and different platforms dzekuti vanhu vazive kuti zvii zviri kuitika munharaunda mavo nakansela wavo vanoda kusangana nakansela wavo vazhinji vanoenda kumabasa takavacreaterawo whatsapp group rekuti vanoisawo zvichemo zvavo even kuripotawo masuwa blockages pazati whatsapp group iko zvino tirikuona kutoti musha wedu uri kutifambei zvakanaka ndizvo zvimwe zvezvishomanana zvandati ndingokuzivisai maringe nekupinda kwandaita muofisi in less than gore pamashandira andaita mazvitae vatori vedu venhau vechange radio vakatenderera mudunhu rechitungwiza ngatinzwei zvakabuda kubudikidza nekutenderera kwakaitwa muwadhi 5 yechitungwiza sechange radio vazhinji vemuwadhi umu varumbidza kanzura watimore muchairi avo vanopota vachiita misangano yokupakurirana mazano nevagari pamwe chete nokupakura zvinenge zvabva kukanzuru kusanganisira hurukuro paungano yewhatsapp panharembozha kuitirawo vasingakwanise kusvika pamisangano taudzawo nokutaridzwa imwe yemigwagwa yakagadziriswa kugadziriswa kwenzira dzekufambisa masuweji rimwe ramakoronga okufambisa mvura riri pachigovanyika kuzama kuchenesa nharaunda kubudikidza nekutakurwa kwemarara chitatu chega chega chevhiki kugadziriswa kwepombi dzekufambisa mvura kusanganisira chibhorani chiri pachigovanyika kugadziriswa kwematower lights matatu pamana anga asingashande munharaunda vagari varatidza kugutsikana kuti nebasa achiri munzira kuitwa muwadhi achaitwa sezvo kanzuru watimore machairi vaine chidokwa dokwa chekuti mabasa ekanzuro afambiswe zvakanaka ndakamirira change radio ndiri muHarare ndini Kondo Sambera boka rinoona nezvemamiriro ekunze refusenet nhasi rati mwaka wegore rino kusvika rinouya 2024-2025 uchange wakaoma nekuda kwedutu mpengo reEl Nino riri kukuvadza varimi nemhuka mwaka wegore ra2023 kusvika 2024 wakanga wakaomazve mutori wedu wenhau anotipa nyaya zvisiri bandiko refunet rinotenderana kuti varimi vakatarisana namatambudziko mazhinji pamwaka uyo wofemera mugodzi mavo wekurima nokuda kwechimiro chezvipfuwo zvavanoshandisa pakubirigura ivhu zvipfuwo zviri kuperezeka nokufa nezhara zvirwere zvichiurayawo nedivi izvi zvichapa varimi avo vanovimba nezvipfuwo pakurima vagowana chouviri nemhuri dzavo uyewo vanoti vanosiwana pundutso muzvipfuwo kubva mumukaka nenyama varimi vari kuona zvakavaomera kutenga zvakakosha zvose pakurima nokuda kwemitengo yezvinhu iri kuita chamutambamhuru zvisingafambirani nekuwana kwavo saka havana mhunzi neshanga dzokudzvara dzakasara gore rino nekuda kwegohwo raiva rakadhakwa ndakamirira
Change Radio Muharare, ndini Kondo Sandera. Kanzuru yeguta reharare ili kuongororwa pamari inopfuura milioni nezana rezuru yekuAmerica isina kufambiswa zvakanaka iyo yakanga yafanobhadharwa kukambani yekusouth africa inonzi Nanotech pane zvekuchenesa mvura mugore ra2022. Kanzura Blessing Duma vakati kukomiti yaiongorora mari yakabhadharwa shure kwechibvumirano ichi chaitwa mugore ra2020 chaiti zvaizobhadharwa vapedzisa basa rose. Kanzura Duma vakaenderera mberi vachishora uori wemhando uhu hwekusatevedzera zvakanga zvanyoreranwa pasi. Nauye uori nekushandiswa chisimba chehukuru mumahofisi iri kuramba ichiwanda. Izvi zvatevera kusungwa kwemutungamiriri wechiredzi secondary school nemutevedzeri wake mushure mekuita uori nokukwanisa vana vavo muchirongwa chebasic education assistant module beam. Vaviri ava vakapiwa mutongo wemwedzi makumi maviri vari mujeri mwedzi mitatu vasiri pabasa kwemakore mashanu. Mitongo yavo inoita kuti vasvike maawa 420 vachiripa mhosva yavo. Robson Chere namataiko ekweza naSamuel Gwenzi vachange vachidzoka pamberi pedare redzimhosva musi wechina. Veruzhinji vari kukurudzirwa kuuya neuwandu hwavo kuzobatana nevasungwa ava kurwira kodzero dzevanhu vaisi mhosva sezvakataurwa neZimbabwe Human Rights Monitors padandemutande ravo nezuro. Nhasi izuva rechimakumi manomwe nemazuva manomwe kubva zvasungwa Senator Johnson Timber nevamwe vavo 77. Kodzero dzavo dziri kuramba dzichidzvanyirirwa nekunyimwa kwavari kuitwa mvumo yekutonga vari panze uye kupfuriridzwa mberi kwemitongo yavo. Gweta ravo avo vanoitwa Advocate Webster GT vatsinira kuti mutongo wevasungwa ava uchange uriko mangwana nenguva dza9 AM mangwanani. Mutemo webumbiro reZimbabwe unoti mvumo yekutongwa uri panze yekodzero dzevasungwa vese. Munhau dzepasi rose, Nigeria yapomera varatidziri gumi mhosva yezvematongerwo enyika nekuronga kukonzeresa kusagadzikana mumauto zvichitevera kuratidzira kukuru mukupukana nekukwira kwemitengo mwedzi wapera. Zviuru zvevagari vakavamowo mukuratidzira uku kunova kwakasangana nekurwisana kukuru kubva kune vanochengetedza mitemo. Amnesty International yakati vanhu vanosvika 13 vakafa mukurwisana uku. Kunyange zvazvo vezvekuchengetedzwa mitemo vari kuramba kuti vakashandisa chisimba. Kudzikirwa kwekuzvarwa kwevana muSouth Korea kwakonzera hurumende yavo kuti itange nzira itsva inopa rubatsiro rwemari kukurudzira wanano kuburikidza nekusanganisa vanhu vasati vawana wanano nekurerutsa kuvamba kwemhuri. Saha District riri muBusan riri kutungamira donzvo iri nekupa mari inosvika zviuru 30 ane masere kune avo vanenge vawirirana kuti varoorane. Mutambi wenhabvu Tino Kadewere uyo ari kuFrance akaburitswa mumutambo yeWorld Cup Qualifiers yakatambwa neKenya neCameroon nekuda kwekukuvara kwaakaita mukunopedzwa kweLes Canaries ichikunda nezvibodzwa 3-0 pamusoro peMount Pelier musi wemugovera apo akatsivirwa naNicolas Koza. Kadewere akatsivirwa muchikwata cheMawarriors nemutambi weManika Diamonds anonzi Farai Banda. Murairidzi wenhabvu weKenya ari kutarisira kuwana zvibodzwa mumitambo yese mitanhatu yeAfcon Qualifier achitaura kuvatori venhau chikwata chake chisati chasimuka kuenda kuUganda. Firat anoti kuedza kuda kunzvenga kukundwa mukuvhurwa kwemitambo nechishanu kunenge kwakakosha asi chinangwa chake chikuru chiri mukuita kuti zvibodzwa zvake zviwedzere mumitambo mitanhatu yose. Tichipedzisa nhau, hei noi musoro wadzo zvekare.
President Chamisa vowedzera muono wavo weZimbabwe itsva. Vadzidzisi votsidza kurama basa nekuda kwemuhoro mushoma. Zambuko reSouth Africa rodzivisa uwandu hwezvizvarwa zveZimbabwe zviri kupinda munyika yeSouth Africa. Makateerera kune penyero yeChange Radio. Tinokutendai nekuteerera kubva kwandiri Tsitsingara Maposa nevamwe vose veChange Radio. Tinoti morara zvakanaka.